Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takwigirai nyaya yakabuditswa na Susan Mutami. Susan Mutami yakabuda achipa Mary Mubaiwa an advice kuti awanikwa achiconfessa zvitadzo zvake kukumbira aregererwe kuna ex-husband yake Vice President Constantino Chiwenga. According to Susan Vivian Mutami, the former ex-wife wa Temba Muliswa, akabuda achitara achiti the general anowanikwa achiregerera nekuprotecta Mary Chiwenga kana akapledge loyalty owanikwa achikumbira regerero. Mutami akabuda achipa advice kuna Mary Chiwenga pa ex achitaura iyo achiti hazvina kumira mushe Mary ane maoko akasviba since she's the one akatry kuda uraya General Chiwenga. So the only way yazvinokwanisa kupera nazvo is through asking for forgiveness and confessing, wabuditsa mazita nevanhu vakamutuma kuti aite zvaakaita. Funga Mary Chiwenga ari kupiwa mhosva yekuda kuuraya Vice President Constantino Chiwenga apo pavanga vari muchipatara. Zviri kunzi izvo Mary Chiwenga akadisconnecta life support system achida kuuraya Vice President Constantino Chiwenga. Zvakare zvinonzi pane mari yanga arongedza, mari yaikwana kuti 100,000 yanga arongedza ndanga atenga dzimba South Africa. Pane mhuri dzake dzangaendesa South Africa achigadzirira kutiza mushure mekunge auraya Vice President Constantino Chiwenga. Zvisinei zviri kunzi nyaya yakazobatwa funga the former deputy minister zvakare nemasecurity aides VP Chiwenga ndo vakazobata nyaya iyi. Zvakare zviri kunzi Vanhu Vakamutuma was one of the people vakaona chitiko ichiitika. Hanzi Vanhu was working undercover achita kunge an interpreter muhospital yairapirwa VP Chiwenga. So zviri ndo mabatiro akaitwa Mary. So Mutami abuda achitaura kuti hazvina kumira mushe Mary anogona kufa kana akasakonfessa zvitadzo zvake. Otaura vanhu vakamutuma kuti ade uraya Vice President Constantino Chiwenga. Iye Mary wo kutaura kwatiri kuita atauraita hapana chaanoziva, haasi kuziva kuti ari kufirei, haasi kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Ari kuramba achiti haana kana mhosva yaanayo. Nyaya yakabuditswa neaHarare mure Zimbabwe vachitaura ivo vachiti Mary Mubaiwa Chiwenga has been advised to confess her sins and to ask for forgiveness from her estranged husband, Vice President Constantino Chiwenga, according to Susan Vivian Mutami, Temba Muliswa's ex-lover. The general will forgive and protect her if she pledges her loyalty and stops engaging in mind games. The outspoken Mutami gave the unsolicited advice to Mary on social media platform Twitter. This comes after Mary had an interview in which she spoke about how her relationship with Vice President Chiwenga soured in 2019 when he was being treated for a life-threatening condition. According to Mutami, who claims to have links and connections to powerful politicians and securocrats, Mary has a lot to atone for. She, however, counseled Mary to have a heart-to-heart with Chiwenga and stop speaking to the media about their issues. Writing on Twitter, Mutami said, Mary, fonera baba tendai, moita heart-to-heart and tell him everything. He'll forgive and protect you in the end. Hear it from me. When a military man loves, he does so wholeheartedly, and loyalty is a big thing to them. Go and speak to your hubby and not the media. Zvakabuditswa naSusan Mutami. Mutami went on to say that Chiwenga had suffered a lot under Mary. She was, however, reluctant to produce any details on what may have transpired. Mukadzi haana kukosha kupfuura nyika, and when she dated him, she knew what came with dating an army general. Her job was to love and protect, not to ... Mary handina tsitsi naye. If you know what I know, maivanzira tsitsi VP Chiwenga ngaanoita sori zvake. Kana wada zvemasoja
unotodzikama. Money is not everything in life. It comes and it goes. When dating a military man, you have to understand brain nemaitiro avo. You can't do civilian behavior pana general and expect to get away with it. Imi munonyatsoziva nyaya yacho yemashuwa here imimi. Murume anonzi Chiwenga akatambura guys. Iyi ndeava vari 2. Ngaasiyane nezvekoti anotaura nahabi wake. I love my ex to this day because he taught me life skills and how to detect an enemy from afar. Mutami also claimed that Mary has blood on her hands, but like with other claims, she was coy on backing up her allegations. She has blood on her hands, that woman. Kuzoti vana vevanhu vaakatengera ma-BMW, ma-officers, vakaitwa kanyama ne-system. Mary should go and apologize to her husband, cause unoshandiswa ugoitwa a metal case in the end, yet uri normal vago kuseka futi. Mutami also insisted that it is not too late for Mary to make amends and fix the relationship with Vice President Chiwenga, since the two have 3 children together. It's never too late. She needs to confess her sins and ask for forgiveness. Vari too, kana pa first time chaipo she can. With Msoja, you have to pledge your loyalty till death do you part. Mind games are the shandi pamuno and a military mind. She knows what needs to be done. Their issue is not for the courts, in my opinion. Ngaanotaurana nemurume wake vari too. Azviite set free, pasina a third party. A military man is very calculative. He's always 10 steps ahead of you. That's what she should have known. And Masoja Arasani, that's the good thing. They'll always tell you on you kune murume wako. She should have studied munhu wake kuti akatsamwa anoita sei. Ndo zvakataurwa naSusan Mutami mure Zimbabwe achipa advice kuna Mary. Tisingazive kuti munoona sei advice iyi. Patiri kuita mai auxiliary Mnangagwa vakambotaurwa navo naSimba Chikanza, anofunga takakunzwisai audio yacho. Simba Chikanza achiti amai should do something. As zvisinei mai auxiliary Mnangagwa vakataura vachiti vachaona zvekuita, vachiti kana tese tiri kuona kuti nyaya dziri kufamba mumakotsi hanzi, but she will try to do something. Zvakare Minutabo Baloyi, the wife of Vice President Constantino Chiwenga, akamboapproachwa one of my users pa Facebook achinzi please can you help Mary munyaya yake iyi. Vakabuda vachitaura ivo vachiti she will try something, but mamiriro zvakaita nemabudidziro akaitwa nyaya iyi naSusan Mutami, it seems as if hapana kumira mushe. Mary ari guilty zveshuwa. Tingaziva kuti nyaya chokwadi here kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti Mary nyaya ari kupiwa, mhosva ari kupiwa haisi yake here kana kuti tiudze zvamuri kufunga mucomment section. Ndofunga takangoonawo zvakare vanhu vachitaura vachiti Mary ndowaiva unhu hwake kubva kudhara, nzi Mary aida mari. Ngatakaona her first husband Terry Mandija arunzi akamusiya vane vana vese achida mari yashingi kaondera vanotorwa mari nemacompanies. Mary achienda kuna VP Chiwenga only said not. So vamwe vari kutaura vachiti no, this is karma yava kutera Mary mubayiwa. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.